ipapo haana kuzongani kuti kana kuti titaurirane kana kuti sei machiri wese hawasisiri wese akatomdzosera last week Sokazera umwe mwana kuzikora akashaka. Sokazera umwe mwana ndakaita zvekubviswa kana kuti yakabveka mapapers nokuti yapindure yakaita zvekubviswa here kana kuti yakabveka yakasvodza saka makanga musinambopanana mayo mahorora pa matsvakira ekuno kana chiwangwa saboya sani chamava kuda pa ichi madamages nekuti mwana wenyu maanayi handiti right parodiwa madamages acho munoda chii nechii because achaiti pfuma nekuti madamages vanhu varamba nadini kuti azvanzwe madamages munoda chii madamages panapa kwanyoti mombe 3 mbudzi 3 ne US 2000 right izvo zviri kunzi tirikuda tezvara madamages aya nekuti hamusiri mese 2000 right noti chii asema ini swali mimi yeto natizwa nasura chowadi ndakawana mukadzi wangu netsika yechiwana ndakatizisa mukadzi aita pamwiri pamwiri apa ndaisanzwanana nemukadzi wangu nenyaya yemagetsi pamwiri mukadzi asandidurira pachena kuti nhumbu iyi yakabata sei ende nhumbu yakura sei aingoti ndiri pamwiri ndiwo matauro aindiita ndikatanga kubvunzanawo naye kumashuro kuti tangotanga kudaya naye handina time yakatimboo ndidaya naye ingakwana mwedzi ndichidaya ndiri murelationship ndichitanga takasangana zviwani ndikada kushandisa dzimwe nyiri akaramba munoziva panguva yakadaro ndakatanga kuzodzora ishuwa ndakashandisa asisina dzimwe zvadaro ndopakatanga kuzomisa zvenhumbu ndaisazvibvuma nenguva yanga iripo so paauya kumba akataurana nasisi ataurana nasisi ini ndikatanga kuti aiwa nhumba ndibvumira sandaita sendaona bcause ndaizvirambo kuti zvingaite pamwe ada kunditesta kushuwa ndakati ngapedze nditesta ndikatesta nhumba yanga iripo ndikandishuwa nhumba iripo vaadzokera kumba kota achambotaura tione nyaya chakaita sekanga sei adzokera kumba hapana kupera time vauya natete manero auya natete wati tava nemuroora tava nemukadzi wavo ndikati tete ndotambira asi tete nyaya iri panapa ndikuti ndoda kunzwisisawo kuti kana tangoerengerana madetsi nemadays enhumbu tinofanira kuti kana painozosununguka kuti munga tichipindirana musikana akabvunza natete nhumbu yakura sei yakabata rini musikana akati handisi kuchaisa kuziva handisi kuziva kuti yakura sei asi ndikuziva chekuti ndinechidine pamwiri chokwadi mambo natete pakamboita kusanzwanana tete akati aiwa inyaya ndichaigoni ndikandidzokere naye kumba tinonyatsobvunza mwana sikana wedu kuti kana chiuya zvichua ndichiuya futi naye ndinge tinyasa kuziya totaurirana zvichua nhumbu yakabata musi wakati mwana tichatarisira kusununguka kwemwana musi wakati kushuwa wakadzoka mwana wadzokera kumba mangwana ati ma 10 o'clock dzeusiku tezvara vangu vakauya vatengi vangu vari 4 navo mwana bamuni avo vakumashura avo vane maglazi avo ndoziva tinyasoziva panapa vakauya kuma10 akataura nditezvara vangu vadombo vakati mukwashanda vaya nemwana vane vamwiri ndikati hongu saka tavai kokusiya mwana nyaya dzedu hatichatonge nana tete tisu vana baba vacho takudzitonga imi takaunza tete mungatadza kuwirirana tete saka isu tisana baba takutonga nyaya iyi saka tasiya mwana wedu panapa kuchokwadi wakamusiya asi wakati mukwasha nyaya yako ndainzwa kana pane macomplaints unawo
senge ndakambozwa kuna natete namba dzangu idzi ndifonere sununguka mukwasha wangu isusu hatisichana tizaro chiwanhu takunamata hatichatizo chiwanhu sununguka uya tisaure chi nyaya yako zvakanaka ende kuchokwadi musikana namata majmw kucheswawo so ndokucheswa wanoenda ndakati chikwado ndochiwanhu chavo vanongoita zvekuchechi ndakataura munyaya tikataura munyaya kati ndonyaya iripo isokei ngatiende kwanani vanatezora tete ndovakafonera tete vakati aiwa zinyaya zvichatonge isusu takanzi nanatezora budai munyaya idzi titonge tega tete bhawarifa nyaya kuna baba vanababa vakati ai sakasununga tiripo uyai muchokwadi taenda munyaya wangu ndiyakataura kati natezora nyaya irapa munhu ndaoenda akamirira uda kuti zvakati vana baba vakati isusu hatitambire nyaya yakadaro nekuti pamwiri wachitsanangura kuti pamwiri mukomana arutsanangura kuti pamwiri mabatire pakaita akufunga kuti pamwe ndakashandisirwa trepi zvese zvitsanangura nenyaya tsanangura nababa napakati ende pochokwadi wakateerera tikatotaura haya takasaura vana baba vakati nyaya yatikwanisiita sei kuti tikupindure ende hazvitokwanisike zvinhu zvimuri kukumbira panapa azuva sanzwa nemarara ayo saka nhumbu yangu ikanzi ine 4 months ine 6 months ndo mashuke ndakaudzwa ndiripo ndichizviteerera izvo ndezvako mukwasha mwana wangu anodzoka nebepa redna pana munyaya kwanyaya vatora mari yakaita tinayo almost 10 dollars akati siza nababa tatongosangana tatongozivana kachiva tangodi tatongozivana mwana anga asipo anga asara kumba tatanga tiri 2 nemunyaya vanatezora kati aiwa mari itsvakere kuno hatitambire hatirodze mwana wedu anani vanatete wasipo munyaya akabvunza akati ko mamboti wani takuita zvechimanimanje tinongobva tangopedzerana pana vakanzi aiwa tosiya anatete kana makuda anatete waigara padhuze kati zvisine anatete vari padhuze tokwanisa kutora anatete ouya vanatete vakaramba anatete vakati daidza anatete tsvakai rimwe dhiri yenyu mumiri kuuya nemari yenyu ende mauya nemari uyai musangane anatete mataura mutaurisana nyingi zvotozadzikiswa zvopera so hatiite zvechiwanhu zvese izvo taakunamata kuchokwadi munyaya akati hapana kuipa nditadzokera nemari yedu kumba chungu yekenge ndichitobvisa mari yanga iripo mambo wangu ndadzokera kumba ndakanogara nemukadzi wangu kugara kwandakaita nemukadzi munyaya wangu akazofona futi bheki kuna tete tati timbogazise mari yatsvakirei kunoya takuuya tete vakati aiwa isu hatisi kutonga nyaya takadzimwa nanababa kudhara vanababa vakati vanotonga nyaya dzedu vega saka iyoyo nyaya mira ndichise nyaya kuna nababa vanokupa dheti rekuuya sezvo masangano makangoita pekutanga ndomasangano mutete pechipiri motaurirana nyaya yedu zvofambitika mune zvakanaka takazofona tete munyaya tete vanongokurosipondana vari kumabasa zvadaro nhumbu yemukadzi wangu iyi iripo titogara mumba chingotaurawo nemukadzi nhumbu yaitamba mangu wangu yanga yakura zvekuti ndakazvionera inini ndega nekuti nhumbu iyi nhumbu yaifana nge nemwedzi kai kana isina mwedzi yera nongoinoona mwedzi nehafu asi ndakatoona nhumbu ichitamba yanga yakutamba dai foni yangu izvo handisina ndakaitengesa yanga iri hubowo nekuti ndori kubasa inisidhana meseji kuti zveshuwa mwana ari kutamba kana munyaya wangu anoziziva zvinhu ndikatomboudza zvadaro mambo ndakagara nemusikana abva azoti ndiri kubasa ndarwara musoro anotarisa kuno gamu tarisa kuno kana tsikisira kupasi kana tarise munhu ari kutaura musoro wangu kurwadza saka ndikuda mapirizi ndakaenda kufamasi nandinotaura marara ndaenda kufamasi ndakabvunza kuti nei mushonga ndakatobvunza famasisi mushonga inomwana una nhumbu mushonga yakaita sei famasi ati nane nhumbu haabvumidzwa kuva mwe mushonga yese kunze kwemaparaseti chete kuchokwadi ndakatenga paraseti yandoidhora ndaenda kumba ndasvika kumba ndadapa mudzimai wangu bva amwa kamwe chete paraseti amwa kamwe chete ndakamuka mangwana chienda kubasa ndanga chienda kubasa ndipo ndakadzoka ndisati ndiri kubasa ikoko ndipo ndakafonerwa nalendo ndaigara nawo ndoba ingogara munyaya pamba ipapo kuno kumukadzi arwara chii zvazotosimbirira zvasimbirira mhanya kumba ndadzoka ndakasvika mukadzi wangu achibhidha ndasvika mukadzi wangu achibhidha takamhanya patendingi patendinganza haikwanisi kuvatinda nyaya mhanya kupari tikaenda kupari wakakupari wakatende kusikani tikaenda kusikani sikani ikati mwana ngida sei inhumbu yabva kufanira kusanga kuti nhumbu yakakura sei zikanza zvokuti nhumbu yakakura hachakubude nekuti angatongobudisa chi rimwe ropa saka havasisina saka chiendei vatotumirwa sikani chiende kupi chiende kupari tasvika kupari kwakwe ibvo hatobatsirwa uyu akatanga kundiblema
akati wabvisa nhumbu akabatsirwa blood racho akabuda pamba nemunhu here kana tanga richiri blood zvakatoti magodo chaizvo saka papa asati pane munhu ya ndingati kudape saka unogoti waiona kuti yakura sei ogotamba sei ipo pasina kubuda munhu haungaoni vaungaura nezvaunoona zvinova kuti zviite zvienderana unotaura zvinhema wozoona chokwadi then panobva paita chii right. Tikarebese nyaya iyi I think inyaya yemadamages chete kupedza nekuti hapachisina vanhu vakatodii vakatosiyana ini makuta chokwadi papo ndoda kudayira mukadzi wangu ana kumuramba zvaanoziva waidadaro mukadzi wangu kuti mukadzi wako uchimufungidzira chimwe chikomba aiwa mukadzi wangu ini hana kuramba waidadaro hana kumuramba mukadzi wangu ndakazombada nechikomba ndakada mukadzi wangu nechikomba ndonyaya yakandikatamadza ikandirwadza nanhasi uyu anozviziva kana ane humbo hwanawo ili nawo hwangu handina kuramba mukadzi wangu nanhasi ndomuda padare panapo chokwadi iye wakamubata nechikomba ichocho ndozvepamweyo pangu wakamubata nechikomba ndakamubata nechikomba asi ndomuda aiwa inzo wakapromiswa ane zvinhu zviri chekutanga mukadzi wakatakura nhumbu isiri yako ikabva chechipiri ukamubata nechikomba nhumbu rangu zvakadaro ari kumuda ari kumbapawo aiwa ndozvindotoda kuedza kuti madamages avari kuti ana chizvara ndikumanzwa handisi kumaramba ndikuzvinzwa asi rora rawana tizvara ine kurora ndinotoda ene ndine shumwe ndakatimawanyawa vanonga vairi wachenda kwanatedza kunobvisa mari unogoti mukadzi waunoda uchimunyepera nhumbu kuti dumbu ranga rakura mwana agotapa-tapa tochibvunza kuti ropa racho paine mwana here zvochiita kuti ranga richiri blood rezera renhumbu raanga ainayo yaanga ari kutaura newe yamaiwirirana kuti wapapa chifanira kunge pasati paane munhu handipo womunyepera number 1. Number 2 womunyepera futi kuti wakamubata aine chikomba. Number 3 wotaura kuti aiwa zvese izvozvo mukadzi wangu ndinomuda uko ari kumbapawo ipapo zviri kutaurwa kuti maimuharasa achirara kunze achidi muchimurowa muchiita sei zvese izvozvo but wozoti iwewe unomuda but zvese izvo tiri kuona zvauri kutaura apa hapana rudo rwuri papo pamusoro wembo ipapo paya zvazvaona ndizvoteerwa mukadzi ndaishakadzi takotiora chokwadi maisa muradzika panze handina kandakamuradzika panze airara ega panze haana kutomvurarara panze hazviitiki waimuda here mukadzi wangu mambo wangu izvezvi panosisi nditori nawo aripo mukadzi wangu ndinoirira manzviziva ndochokwadi chaicho hautauri mabori manzwisisa right uyo uchikuda murume here murume wako ari kuti ndokuda uchikuda here murume utaura pamberi pevabereki wako nekuti hazvibatsiri kuti uri kumuda mangwani woenda mundoraramese wopuwa imwe nhumbi yechipiri achikutaura marafu aainawo aya murume wako uchikumuda here ngei usingamudi zvikonzero pangoendera naye ndakanyanya kushungurudzika zvisingaitiki ndaiva munhu aidawo imba yake asi ndine mamwe machallenges andakasangana naye ndinaye nekuti akaita umwe mukadzi ini pandakatanga kuuya akanotora umwe mukadzi tikambotogara kweinenge month tiri vakadzi vairi mumba imwe chete mukadzi wacho aindishungurudza handikwanisa kana kuzvitaura zvimwe zvacho aitaura mashoko kundimhura ndainzwa ndakadzikisireka saka saka nhumbu yakabva right madamages ngaabvise madamages mukomana obvisa chii madamages pamusoro imambo pamadamages arehwa nesamoni
azvange pane mombe 3 nembudzi 3 zvinoita izvozvo mari 2000 yodzika kuita 1.5. Vamwe munoti chii? Mambo simamirira zvakaita ari madamages kazhinji singazoenda ayo mombe 3 ungoda kutoti dzinofanira kuva mombe 2 pamadamages nembudzi ngekuti akanga akazvitakura hapasina mamwe makosti ese ari kutaura kuti patsika dzedu ndo zvinonga zvaakuitwa izvozvo. Vamwe munoti chii? Ndiri kuona kuti pamachajisi ari kutaurwa dai anobviswa asi mamirira zvakaita. Ndiri kuona kuti ava mai ava vakashungurudzika zvikuru. Vari kutaura pamberi pemuchangamiri kuti muzive zvavakasangana nazvo zvisingagoni futi kutaurwa kana nemurume wake. Saka ndiri kuona kuti madamages ataurwa ngaabviswa akadaro changamiri. Munoti chii? Unoona kuti mombe 3 idzodzo nembudzi 3 Mbudzi 3 nembudzi 3 ndozvamuri kutaura. Mbudzi 3 nembudzi 3. Ndikuona panapa vatosvika stage yamai nababa vatoitwa yakazopowo zvayo. Saka ndikuti panyaya yemadamages dzikaita mombe 3 nembudzi 3 pamari apa ndobva ngadzike kubvisira 1000. Ini chakamire ndinotsigirawo pamutongo iwe kuti ngaurambe wakadaro nekuti mukadzi uyu akarasikirwa nemwana pamusana pemhirishonga. Isu madzimai tinozviziva kuti mukadzi akazvitakura haafaniri kushungurudzwa, aidha anozobata chirema kana kuti nhumbi yacho inogona kubva. Saka zvinorwadzawo nekurasikirwa kwakaita mwana. Tongotiwo mutongo ngauramba wakadaro. Baba mune zvekutaura? Ya, kuuya kwakaita vanhu vakamatsungu zvechikwadi ndakavatambira zvakanaka. Ndini baba wacho aPromise. Saka wakangounzwa nana baba wacho vairi, baba wacho waizotazvinzwa izvo. Right. Panyaya yemadamages iri kutaurwa iyi ipopapo manyanya zvanyanya changamire. Ndava pane hunye yakazoenda kupindirawo zvapa kudzongonedza rudo rwairi apa. Muri kuonawo here kuti panyanya ungaita gumbo mumba, gumbo kunze, ungaita mukadzi. Proof yacho yechikomba here? Ndinayo. Proof yechikomba ndinayo. Right. Ndakazengeta nemunhu andanga naye asi takanga tisisiri tese. Okay, mama tosiyana. Baba tinobongana nakuno. Okay. Right. Tingarambe tiripo pajudgment. Right, unondobvisa mombe 2 nembudzi 2 nekuti achandoroorwa ndizvinondobvisirwa futi dzimwe mbudzi. Ndo zvaunobvisa madamages. Ndo zvaunobvisa unozvibvisa rini? Mombe imwe $350. 227. Ya, ipapo $40. ndikubanza. Ndikuapa ndikuuzwa. Challenge ndinayo ndekuti pari zvimwe nino wacho zvinazina kuti baba wako aripo ndazoita kuunza imese mundomhanye mundobvisa nekuti tinouya tichiti tikatuma wakomana wangu vanotora danga rese saka munobvisa rini? Baba ndiripo pano mondobhadhara mwana wenyu so that iye anozomutengerai nekuti dzinouya pamusoro inini baba wacho ndiri pano. Mwana uyu aiwa ndati munozvibvisa rini? Tirikuya kudzitora pamapenyu. Mutengo wehurumende wakatotaura kuti hakusina vabereki. Honai munofanira kuripira vana wenyu. Zve-18 years izvo ndezvekuEngland wakaiswa napresident. Mutemo wekuti mubereki wona chii? Kuna nemwombe yacho. Ndozvati kuti munozvibvisa rini? pamusoro pambo izvozvo ndinokumbirawo ndichikumbira kamwe kuti inini ndimirire pamutongo mandipa uyu ndakazvimirira ini. Aiwa
toda wabvisa muda kukumbira muna July ndike ndapedza zvese. July gore ripi? Gore rinouya. Izvozvi unondobvisa chii kuti ubatire? Izvezvi ndichambotsvaga mari ndikadzokera kumba ndinonoapa mari. Ndinonopa 120 izvezvi. Ndembudzi, right, 120 motopuwa 120 inokavha mbudzi. Yanditi. Muchisvika mbudzi dzamafona kuti mbudzi dzabhadharwa. Makosi enyu mari yekumunza kudai. Tatine makosti last week $100. 100 yakasvika sei? Tikuda masamoni. Masamoni makabvisa mari? Masamoni takatavisa $60. 60. Nasi ndio yatabvisa. Nasi mabvisa 10, 70. Right, $70. Saka akandobvisa $120. Makosi enye 70 abva abviswa, then nembudzi mbiri ichi 80 plus 70 inoita mari 150. Wondowapa 150 inokavha makosi awo nembudzi mbiri. Asi ndiripa kungokumbira. Then mombe tokupa June wataura kuti mombe mbiri ungowabvisa mombe mbiri. Okay, kapedza dare lenyu chisikuka imeni. Mombe ndokumbira kwanza ndadongotsaura. Ndiripa mombe nyaya yekuchungudza apa kutaura chokwadi. Mukadzi wangu iye ndakazombona nechikomba ndozvakazozvisa panapa. Unondanga baba inyaya irega yekutanga kutaura inyaya irega akatotaura nyaya yedhemadhimini akadhimidza tongotaunza zvaari kutaura mukomana kwavo kuti anoya nemari right, ati izvozvi zvimuri kuenda mutopuwa chi 150. Kana asina kukupai 150 mari iyo nhasi uno pamuri kuenda mangwana tomupa up to tomorrow. Asina kukupai dzokai kudare, dare rinobva raenda rondotora zvese makosi emapurisa nemakosi amambo dzinozotorwa dzava kuma 4 5. Saka ava vandokupai 120 150 inokavha $70 zenyu nembudzi dzenyu, motenga mbudzi dzenyu. Mombe tamupa up to June next year 2024. Isimugameni. Right.